Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. So far ndine imwe pani iyo yandakapiwa navatete vangu. Saka pani iyi, she gave it to me on my wedding day. Ndainge ndisina hangu kumbogara ndakaishandisa kusvika pari zvino. So I want your listeners to assist me kuti ndoita sei nayo pani iyi. Ndoirasa here or should I keep on keeping it? Because ndine dzimwe hope idzo dzandinorota. Hope idzi dzinotyisa chaizvo. Ngomanashe vatete ndakasvika pakuvabvunza apo pavakauya kunoko, because vatete vane vana vavo vari kuno kuSouth Africa vane mari chaizvo, like they are really rich. So vakati vauya kuno kumukoma, ndipo apo pandakazoti vatete, pane imwe nyaya yandainge ndagara ndichida kungokubvunzai, but ndaiona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichikubvunzai pafoni. So zvamauya kuno zvakatonaka. Saka vatete vakabva vati dzimwe nyaya hadzidi kuti tinge tichizotaura pane vanhu, ndokubva vaseka zvavo. Vakabva vanditi vainge vachazouya kumba kwangu. Ipapo tainge tiri kumba kwemwana wavo pandakataura navo ndichivaudza nyaya iyoyiyi. Vakanditi zvaisaita kuti tinge tichitaura tiri kumba kwemwana wavo. So one day vakazondifonera vakabva vandibvunza kuti murume wangu ainge ariko here. Ndikati no, havako, vari kubasa ava. So vatete vakabva vati ndiri kuuyako ikoko. So vakabva vazouya vatete ende vakatobuda vakatoitawo zvekutonyepera mwana wavo vachiita sekunge vainge vachienda kumall, ndokubva vazouya kumba. So vakati vauya kumba, ndipo apo pavakabva vazondiudza kuti pani iyi, the reason as to why vainge vakandipa, it was because vainge vakaona kuti vamwene vangu havandifarire. Ndikabva ndati saka zvamakaona kuti vamwene vangu havandifarire, ko pani manje inopinda papi? Vakabva vanditi pani iyi ndakaenda nayo hanzi kuMozambique. Hana yangu yakarova mukomanashi. Vatete pavakandiudza kuti pani iyi yavakandipa musi wemuchato as a wedding gift, vakatomboenda nayo kuMozambique. Ndikati saka pani iyi makaitenga rini? Vakabva vanditi pani iyoyo vainge vakaitenga kubva zvandainge ndakavaudza kuti ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndava kudanana naye. Saka vakatongogara vatenga pani yacho, so kuti vange vachizokwanisa kundipa pani iyoyo as a wedding gift. But hanzi vakazoenda nayo kuMozambique mushure mekunge vaona kuti vamwene vangu vainge vasingandifarire. Saka mukomanashi, kubva zvavakandiudza izvozvo, ndinorota hope, like ndinotorota vamwe gogo vangu vanenge vachiti paya kana ndava kutanga kubika, vamwene vangu mushure mekunge vandishanyira ndobva ndatanga kubika, se zvandakaudzwa navatete kuti kana ukangogara wavabikira chikafu uchishandisa pani iyi, hanzi kunyangwe sadza randichazovabikira kana vauya kunoko. Apa tainge takatotarisira kuti vamwene vangu vanofanira kuuya kunoko muna December vange vachizoona muzukuru wavo. Saka ivo vari kuti hanzi ndinofanira kuvabikira sadza uye zvekare nechisebo mupani imomo. Hanzi kana ndikagara ndaita saizvozvo, pani iyi yakatogadzirwa, vanobva vatanga kundifarira, sort of like mupfuwira. So hope dzandinogara ndichingorota dziri kukonzeresa kuti ndisazoshandisa pani iyi ihope dzekuti ndinorota vamwene vangu vauya ndotovabikira paya, but ndinozovarota manje vava mukofeni. Patinonovadongorera kudai, vanobva vasvinura vobva vanditi Murora, ndiwe wandiuraya. Pani yako iyi yawakapiwa navatete vako ndiyo yandiurayisa. Kunyangwe murume wako tariraone kuti naiye abva afa. So ndinobva ndaona kuti nemurume wanguwo iyewo anenge ari mukofini. Pandinonotarira kudai, so murume wangu anenge asingatarisiki, anenge achiita sekunge munhu atova nenguva achingodyiwa nemakonye. Gogo vanobva vatora pani iyaya vobva vairasa, vobva vati pani iyi ichakupandukira, usaishandisa.
saka ndidzo hope dzandinogara ndichingorota idzodzo. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti hope dzakadai dzinomboreveiko. Pane iyi ndinayo irimo mumba mukomanashi, ndeaya avo avanoti non-sticky pans, very expensive, vakaitenga kudhura. Pane iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ipo paya paunotopiwa wedding gift, mumwe anenge akatonobuda wedding present yako kuMozambique. Just imagine kushinga kuenda kuMozambique wakatakura pani. Zvakangooma hazvo vedu we, ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kungotenda Mwari. Mapurisa hawo emuZimbabwe tinongomashora, but kushanda vanoshanda even though they have a lot of limited resources. Zvakaitika mukomana chindu zvekudai so. Inini nemudzimai wangu takaronga kuti tava kuda kudzoka kunoko kuZim. Saka tine mumwe murume uyo watakatanga kutaura naye paFacebook. Ndainge ndagara ndiri mumagroup akasiyana-siyana awo anoitwa zvebuying and selling. Ndokubva ndazojoina rimwe group umo munoita zvekutengeswa motikari, cheap cars below $2,000. Ndakati ndapinda mugroup muya mukoma, ndainge ndichida kutsvaka kana iri Honda Fit, but ndakazoona pickup mukoma. So ndakabva ndazotaura nemurume uyo aigara achingoposta mapictures emotikari. Ndikabva ndamubvunza kuti Hilux iyoyo yainge ichiita mari, ndokubva andiudza price. Mari yacho ndakatoona kuti it was just too much. Mukoma nashi mushure mekunge ndaramba ndichingotaura naye murume uya takabva tazotanga kuwirirana. Then we found out kuti tose tiri vaviri tinotoenda kuchechi imwe chete. Ndokubva ndachizotanga kuvimba naye murume uyo, kudzamara ndichizomubvunza kuti ko vainge vasina option yerent to buy here, zvekuti taizopota tichimubhadhara but motikari yedu tichishandisa. Akabva atondiudza kutoti they had that option at their dealership. So takazoti tauya kuZim, ndokubva tazoenda kugaraji kwavo. Zvechokwadi mukoma, motikari takaiona yainge iriko Toyota Hilux but my old model. So takabva tazosainirana pasi, but mukomanashi everything there was just fake. So takabva tazotora motikari yedu. Motikari iyi mukomanashi takangoitora, then ndokubva tazoenda nayo kumba. The very following morning ndipo pavakabva vazouya vachitora motikari, but this was another company manje, vachitiudza kuti this is a rental car. But mukoma, chokwadi chiripo ndechekuti makambani awa anoita zvecar rental ndivo zvekare vamwe vacho vari kushandidzana nadzo mbavha idzi dzinotengesa motikari paFacebook. Like motikari inotomaketewa paFacebook but itori a rental car, wototengeserwa motikari iya obva wazouya uchitorerwa motikari iya zvekare. Ndo zvakaitika patiri. Mukomana achi takabva tazongoendawo tikabva tanomhangarawo kumapurisa kupolice station, but ndoda kungotenda Mwari because murume uyu akabva achizotobatwa apo ainge achienda kuBait Bridge. Ainge asati atombosvika kana kumasvingo, ainge aine vamwe vake vakabatwa vaine mari dzainge dzichitosvika hanzi nearly $25,000. Hanzi vainge vachitoenda kunotenga dzimwe motikari kuMessina. Ndoda kungotenda Mwari nebasa iro rakabatwa nemapurisa because kamari kedu takazokawana, uye zvekare nevamwewo avo vainge vabirwa mari dzavo vakabva vadziwana. But vamwe avo I think vakabirwa paFacebook vari kunana South Africa vachinzi ngavatumidzire mari. I don't think kuti ivavo vakakwanisa kuzowana mari dzavo. Mukomanashi muZimbabwe mazara matsotsi ende vanhu vakawanda vava kuita zvekuba vanhu vekutoti
ukamuona hautombofungidziri kuti munhu uyu anoita zvekuba, and vanokubira zviri very smart. When you believe kuti this is a good deal, then you are going to get robbed. Saka ndoda kuti vanhu vange vachingongwarira kana mari yekuti unge uchitenga motikari kana isati yakwana. It is far much better kuti unge uchichengeta mari yako than kuti unge uchizoita izvi zvemarent to buy zveshuwa unonyura chete. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Saka nemurume wangu takabva mukutenga stand. So right now murume ari kuti pana December apa patinoenda kumusha, inini ndiri kufanira kuti tige ndichizosara because we are supposed to start building. So mukuzonofamba ndakaenda kune vamwe madzimai. Saka madzimai ava vakabva vandiudza ivo vachiti mushure mekunge tazopedza kuvaka imba yedu, hanzi murume wangu achazondiramba nekuti hanzi achazomitisa mwana wechikoro, and he is going to choose mwana iyeye wechikoro uyo waachazomitisa over me. Saka ndakabva ndazonzi namadzimai vaya, kana muchikwanisa tsvakai n'anga iyi. Mukomanashi vakatoti vane imwe n'anga yavanoziva. N'anga iyoyo hanzi inokwanisa kundibatsira. Ndinokwanisa kupiwa umwe mushonga wekuti hanzi kana pazocherwa foundation ndobva ndazongokanda mushonga iwoyo mufoundation. Hanzi hakuna zvekare umwe mukadzi anokwanisa kuzogara pamba pangu apa, kunyange zvikazonzi ndazofa kana kuita sei, hanzi hapana umwe mukadzi uyo anokwanisa kuzouya achigara pamba pangu. Saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvandikuda kuita zviri right here, because ivo vakanditi hanzi it is a way of protecting myself. So please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Inini ndiri munhu wekuti ndainge ndangogara ndichingoitawo zvekunamata, but now zvandakazoudzwa namadzimai ava, I really do not know what am I supposed to do. Please help me out. Ndinotya kuti zvimwe kuda maybe madzimai ava vari kutoda kuti ndige ndichizozvidzinga ndega pamba pangu mushure mekunge ndamwaya mishonga iyo yomufoundation. What if kana upenyu hwangu hukazotanga kuvava zvekuti mumarriage munenge mava kurwadza kugara. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pari very tricky vanzvadzi. Ndo paya pekuti in the future maybe vanawo venyu kana vava kuzofamba, ndipo pavanenge vava kuudzwa kuti amai venyu vane nyoka, maybe mushonga iwoyo in the future unokwanisa kuzopanduka. Then what are you going to do mushure mekunge mishonga iyoyo yazopanduka mava kunzi amai venyu vane nyoka. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukomanashi ndauyawo pano ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Mukufamba zvinongonzi inini ndine chipo chekubata mari, ende zvechokwadi mukoma. Handisi munhu uya wekuti ndinotambura mari. Kana ndikaita sekunge handina mari, pane munhu anokwanisa kungoya obva andipa mari. Zvakawanda zvakaitika kwandiri mukoma. Kunyange pandakanyora O level, vabereki vangu vainge vasina kana mari yekuti ndige ndichiregister for my O level exams. Vabereki vangu mari vainge vasitomborina. So baba ivo vakati nerimwe zuva vachibva kuBhawa vakanhonga sechel, ndokubva vazoya nayo sechel iya. Amai vakatopopota. Pavakazoivhura vakabva vazoona kuti mainge muine mari yainge irimo. Mari iyoyo yainge yakangokwanirana exactly nemari yandaifanira kuzoshandisa pakuzoregister.
If it was not for that, kana O level ndingadai ndisina kana kumbogara ndakainyora ini. Mukoma Nashi, nyaya yazondiunza pano ndeyekudai. So kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, mari hongu ndinobata, but ndinoti kana ndikabata mari ndinorota vamwe vatete vangu vanouya vobva vanditorera mari yaya. And zvechokwadi mari iyi handizotombooni kana kushanda kwayo. Kana mudzimai wangu ndakatombomuti ndiye anofanira kuti ange achibata mari iyoyo, but kubva zvandakamuti anofanira kuti ange achindibatsira kuronga, tinongogara tichingonetsana zvekuti mari yacho still haina kana zvainomboshanda. Ndinobva ndamupa yake, ndobva ndati ita zvaunoda neyako, iniwo ndobva ndati ndava kuita zvandinoda nemari yangu. Obva watoona kutoti mari yacho hapana kana zvainenge yatomboshanda. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So ndine dzimwe hope dzandakarota uye ndikuda kuti munge muchindibatsirawo ipapo. Hope dzandakarota dzakamira sekudai. So ndakarota mukoma Nashi, umwe mukadzi akapinda mubedroom. Akati apinda mubedroom mukadzi uyawe, ndobva ndatanga kunetsana naye zvekuti takatanga kurwa tiri pamubhedha, ndokubva taramba tichingonetsana kuzonosvika tichinodonhera pasi. Ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndava kumukurira mukadzi uyu. Ndipo pandakabva ndazviona kamwe kamhuka kainge kari katema-tema kakaita kunge kagonzo. So kamhuka kacho ikako mukoma Nashi ndakabva ndazoona kuti tainge tadzokera zvekare pamubhedha. Ainge onetsana neni. Mukadzi uyu akaita sekunge akadana vamwe vake because ndainge ndava kumukurira masimba. Vakabva vauya vakawanda. Then ndikabva ndaona sekunge ndainge ndava muvision, but now tainge tava musango tichirwa tiri musango. But patainge tava musango mukoma Nashi, tose tainge tashanduka. Vakadzi vaya vainge vachirwa neni vakashanduka vakabva vaita shumba. Neniwo ndikabva ndashanduka ndikabva ndaita shumba zvekare, nekuda kwekuti shumba idzi dzandainge ndava kurwa nadzo ndiriwo shumba dzainge dzakawandisa. Ndainge ndava kukurirwa because dzainge dzakandikomba dzichirwa neni dzichindikurira simba. So mudzimai wangu ndipo paakabva azondimutsa. Paakandimutsa mukoma akabva ati ndainge ndichita sekunge munhu anga achiita madzikirira, but anoti ndainge ndichitoita sekunge munhu anga achirara nemukadzi zvekutozungunutsa mubhedha. But ndiri kuhope kudaro mukoma, ndanga ndichirwa nadzo shumba dziya ndichizamawo kuti ndinge ndichidziruma, but idzo dzanga dzakawandisa. Ndiri kuhope handina munhu wandanga ndichimbosika naye bonde, asi kungorwa navo vakadzi ava. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Kana variko vanogona kududzira hope, please help me kuti what is the meaning of this, kurota uri shumba uchirwa nedzimwe shumba dzakawanda zvekare. Then paunomuka zvonzi wanga uchitoita sekunge uri kurara nemunhukadzi. Please ndibatsirei, ndinorwadziwa nekuda kwekuti chipo chemari ndinacho. Ndinobata mari zvekuti ndaitokwanisa kutochengeta dzinza rangu rose, but ndiri kushaya kuti why is it vachishungurudza mweya wangu kudai, because rudo nditorine rudo navo vose zvavo. Hama dzangu dzose ndine rudo nadzo zvekuti ndinoti kana ndakavatarisa nemabatiro andinoita mari, mwoyo wangu unotanga kurwadza kuti dai kana kuine akasunga chiraramo changu angosunungura, so that ndinge ndichikwanisa kuvabatsira. I have great plans for them. Mari ndinobata mukoma, ndakambobata tenda re 1.5 million kutaura chokwadi mukoma, but mari iyoyo haina kana chayakashanda. Kutonetsana nemukadzi kwakatonyanyisa mushure mekunge ndabata tenda iroro. Ende pose pandinenge ndava kuda kunobata mari, ndinorota imwe nyoka inenge ine macolors akawanda egold nemamwe macolors. Inoita zvokubuda mumvura. Kana yabuda mumvura kudaro inongoya pandiri yobva yatonyangarika. Ndinobva ndatoziva kutoti mazuva anotevera ndinotobata mari. Mukoma Nashi ndaitombowirirana neumwe mwana waminista, because ivo kana vachiita madhiri avo havadi kuti vange vachishandisa macompanies avo, saka vanoshandisa macompanies madiki. Mukoma, if it was not for this, I could have become a multi-millionaire. But ndakasungwa hama dzangu, ndakasungwa, ndibatsireiwo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Ya pakandirwadza apo pavakataura kuti hanzi ndine rudo nehama dzangu, hanzi I have great plans for all of my relatives, but handisi kuziva kuti wacho ari kunyatsokuzvikonzeresa, even though ndakaudzwa kuti ndivatete, but vane vamwe vavanoshandidzana navo. Chandakavatadzira chiiko, yet inini ndichida kutovabatsirawo muupenyu so that vange vachikwanisa kuraramawo kaupenyu kakanaka, but hanzi vakandisunga, vakasunga chipo changu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to assist him in the comment section.